ini nifandana ndinu kunyepera ifandana ndinu one munaka kwanza kuwachisa ndimba ndimba irairwa vanhu vese pamaraini munzwa fandana richirwa vanhu vese rairwa iwewe nemhuri yako nemaroja ako nehama dzako asi panakasvika kufiyo kuvanhu vakachema chema kwandiri zvikanzi tanzwa nekurohwa nemunhu uyu ndakambosvika panamutichibhakira achibva adonhera pasi paafenda paakafenda munoziva fandana izvo ndakamuita ndakabva ndatongoona kuti ha bheta nditize nandautya revenji wanubva watera bva wandipa njumba yemari bva ndapinda muchikenini bva ndatenga full chikeni yangu bva ndagara patebho ndagara patebho ndimba rei rakasara rachimuka bva rati ndaakuenda kudheni ndarohwanika munhu kakaonda raakuenda padheni rakadongorera muchikenini bva randiona randiona rakapinda zvikanzi ya mufana ndakubata zvese zvauchaita chikeni iyoyo ndo zvandichakuita ukakwachura bapiro ndiukwachura rwoko ukakwachura chidya ndichakwachurawo gumbo ukamonya mutsipa ndiubva ndaumonya wese ukaita ikuruma ndiubva ndatokurumawo indakabva ndangobata fuu chikeni yeso ndichibva ndainanzva katuu kumashure kwayo iye bva namuti saka chinanzwawoka kumashure kwanguoka handi ndozvandandaitawo chikeni yacho plasi fandani musakanga mwekwamuri kuenda uku prize apa pamaita bhoha kwamukuenda musakanga mwoti kune konora sairas aiwa icoronavirus solongo iri ndiyoyo kuti akupesanirana papi papa ndiyoyo iyoyo inonzi COVID-91 COVID-19 COVID-19 handi ndiyo yekuita kuti fambe tiine mamaks edu kai no man mamask mamask solongo ari ndiwayo marepsirator anonzi maji akarukazera agaga aka ndakaziwa ndakakanzwa kausantarise kanonzi kausa kanonzi kaji